for tuning into Zim News Beat TV. Oh yo, Mount Darwin. Ku Darwin no. Ono garam. Jama ku. Muje? Mama mzalo kuchoko. Mami? Mzalo. Kuchoko ka. Iwe, unaona bali huyu manjo. Unaona muri yaida kuti indende kumshakwa asinda kana mbota andende kuenda. Uyu mishonga yake yakabata ega apa zvosufunga dzake akupenga nemishonga yake. Ndona wira property. Ndikuzvinza tateko. Dare raida iwewe wauchimisire nemedia baba vachibatsirwa apa so vari kupenga izvozvo. Ndikuzvinza tateko. Vabvisira izvo zvavo wochirapo woita normal. Baba. Ndinotenda. Ukupenga ka? Enogeza maiso mvura. Enogeza maiso mvura. Enogeza maiso mvura. Yo chigara pasi tapedza nogara. Basa kuti mugomugeza gezai mvura iwe gezai enaro tore futi mugezi tore futi kapesi vataurire vapamhi ingidzai Ewe sumwa sunga msoro. Tora matombo matatayo. Tora matombo matatu ipapo. Anopere paketa. Ari paside pebhaketi iro. Waniro wenaro. Yana. chete nayo kuna zesekuru aiwa zvopana musese mwe Yana go. Siye. Yego. Ara mo. Iri dombo re. Sengaro. Antora iri utsenge iri tone iri kuti iroro tsenga to. Kimboza. Hanzi rakaita sei? Kila mdirishasha. Utandirishasha. Ukupenga. Hanzi ushasha ukupenga utandirishasha. Sasa unopenga leo. Asaka unopenga ere. aiwa handizizive Oh, soda kuzono unopenga. Sasa unotaura chi usiku? Saka usiku niko kutaura chi. Varipo. Uyapa yo. Madzimai acho waipadhuze tioni. Kari muzo chii chakaiteka kumashure baba mishonga yerudzi vakaya nayo shuka kuti vadai. Chii chakaiteka mu chavakakuudza iwo. Tiudzeni chemberi. Unonzani? Kubunga kumushanda kupi? Papi. Kudotito. Okay. Nababa makarora magore ripa. Bakudhara. Makismas afamba. Chavakaiva nacho baba vachako vapengesa mishonga yavo tudze. Chii chakaitika vakaitora kuti? Nemishonga vachiti chii? Kusimbisa nyama dzavo. Koye pamba yekutsigira pamba yakadzara mune moto usiku yakabva nayo pachiyokoto kushinga neku ndeukawo chiyokoto nomusika kuti handimuzive kumuona handiafanika muona aita nezvechiyokoto
aida nezvechiyoko ndaenda zveutano mishonga zvanga zvezvishonga kuti ndizvibatewo kuti ndinozvibata kuti nditore handina asi ndaizvida waizvida waingonza naibata zvemushonga asi waizvida ndaizvida waitozvida kana mhanda ndozvakaina okay waingonza kuti chiyoko taibata zvemushonga ndizvo rini hanzi waingonzwa kuti chiyokoto anobata mushonga aditi aigara hanzi aigarepi chiyokoto ndaindonzwa kuti anogara asi kuona handisina kuona kuti ndisangane naye akupa mushonga wemhanda ndiani o akakupa mushonga wemhanda ndiani Mangoromera. hanza wapiwa nani wakapiwa nani ndiani akupa mushonga wemhanda ndichaziva ndikuwa nababa kana ndikuwa nani unoona uyo munoona here mpwera amira pa mishonga yake 1 ndeyekutambudza mhuri 2 kurara nevanasikana mumusha kurara nevanakomana misana yenyu makangopfeka matirauzi apana zita kundotsvindira pafesi vamurume vanhu vakaona kuti chaona murume apana zviripo zvikonzwa ndiani 2 iye mishonga yake yakutomupengesa haachaziva kuti akaitora pamba akaita sei iye akutopenga izvo atokangana password sengadombo kana kulunyira ripanya nakusimba avona vasoka dombo rake naunao kana kana aizviti handinzvi apa achanzwa unozviti amunzoka mati amai unase ku asi kutanga riri pabatwa nezvinhu zvavo zvekuvatenderedza hapana vachabvuma indodzi tashure hapana vatasu 7 vari kwamwe anoda kubirai mari vayo yokuti unofanira nevidhio ko woramba kuti uyapa audio okuruva mari muaudio imomo uyapa vidhio ko vanoramba indoti uyapa vidhio ko bhozi ndini tashu wacho ndingawanda chii ndiri original wacho kutiresera kwasiyana neoriginal kuna anochandisa zvipomerwa nechipo different munonza ende nharo ndinadzo kuda kuti zvinondinetsawo kuti ndinodetsewa zvimwe nekuti handizogona kuzvizvisa kuti chii asi ndinogara ndino nharo unonharo uri nharo neniwe kana boso zvinouya sane urada boso neni uya uya hanzi uya amuvhudzurani baba tadenhanaye une nhari akamana yake iwe ona munhu aida kuedza kuchenjera kuti akonisi zavo pfungwa dzake aifunza vanga ndisi kumuona vachifamba murodhi vakapfeka shangu vari 2 chitobveya iwe anonzi Jackson ndiye makaita hondo pana pamanheru yokuti baba vaitoda kutorova vanhu pana Jackson iye ndobva atofona panguva iyoyo achida kutoziva klabhureva iyoyo klabhureva munin'ina wavo Jackson ndiye
musi watikaenda kunovatora manheru yacho vakatiza kuenda kupapaka Ninga. Ati. Saka ndikayangala Jackson na uyu vanozivana ndo vakafamba kuenda pachishoko apa shoko akafa muchaita sei shoko racho akafa muchaita sei ayaziva muchaita sei reka kurira Hanzi tinonzi 99 pounds hama inorova kusvika yadhiritsi. Hanzi zvese zvekuti anopenga hanzi kupenga kwari kuita sokupengeswa neurombwa hwake hwakarombawo. Chabwino. Zvakanaka. Akagerewa here? Hanzi wakugerewa. Okay. Mugare pasa. Mugare pasa. Zim News Beat TV.
Jirinani niende kure
Sondo rakapera rino vakaroya baba. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva. Kana zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Ndingaita ripisano naisekuru tasva ndayaura. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Sondo rakapera rino vakauraya mwana wangu. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Kukudza musoro sandiko kufunga vakomana. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Hakuna dzinza risina zvaro. Moyo yavo yakaoma. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Sekuru tatundipaiwa zano ini. Moyo yavo yakaoma. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Ndaita senga isekuru taswe. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Ndoita senga isekuru taswe. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Ngatsinzara nguvanonditwara dareni. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Varudzi vangu vanondirangana ine. Moyo yavo yakaoma. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Sondo rakapera rino vakaroya mukoma. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Ndoita sena ivera soko ino. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Zviri nani ndiende kure vakomana. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvi. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Yavira mbira karingi nemagwenya mbira. Moyo yavo yakaoma. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Yarowa mbira karingi nemagwenya mbira imi. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Zviri nani ndiende kure vakomana. Zviri nani ndiende kure ndonogara kure. Zviri nani ndiende kure. Zviri nani ndiende kure. Oye werereke. Ndingaiveri bisano naisekuru tasva vakomana. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.